itika inyaya yekutenda kuti this is good. So that andivhiringidzi mharidzo yangu ba. Vakaende kusikuru, vakagare mukirasi, vakapuwa kori nditicha. That kori must reflect pemakabva. Ukaona wakaende kusikuru, wechitaura chingezi kuti my name is Joseph Chibereko, I come from Chasema number 28 Gwamba Street. With very good, smart, well pronounced English. Asi mhatso yambuya yakadzike kudai. When we meet you in the streets of Mutare, Buluwayo, Harare, Gweri, you put your hand in the pocket, you are very smart in English. Asi pemuno bau. Baka nai. Pasi pechi karo chenyu wanu kota mao koye nyu azere masimba ano vese visa tiza sikwa mako mone pasi iwe waka ngeundo ripo vabve Harare, vabve paGonora nabve paAbva. Mukanga mabvunzwa kuti mabvepi, munati tabve kopemberere nhumbu yakakomborerwa. Zvimwe zvese zvemotika dzakawanda neisiyana inazvo manobvunzwa kuti muri kubvepi, mukati maicheru kwetabva. Tabve kopemberere nhumbu. Ndiri kude kukumbira ari pano kuti bate nhumbu yako ndi baba ndi mai kuti my God, my Jesus, my mweya mutsvene. Komborera maidumbu, komborera maidumbu. Komborera maidumbu, komborera maidumbu. Zvimwe zvese handidi, komborera maidumbu. Komborera maidumbu. Chiwerengo chetawerenga apa imbuya dzanga dzine ukama, asi palaini yekunamata dzanga dziri pabheuti imwe. Uyu akati regai ndimboone hama pedzinosongana, ngekuti zvanga zvakakomborerwa zviri mukati mwedumbu zvakatamba. Zvikanzi iwe wauya pano une dumbu rakakomborerwa. Ndiri kuda umwe munhu anobva pano, tiri mukati meHoly Week inoi, kuti baba komborerai dumbu rangu. Komborerai dumbu rangu, musarisiya rakadaro, komborerai. Dumbu rikakomborerwa iri, kana ari mugwenanguruve anoone minana. Ndiri kuratidza panapa, mbuya riri eri panapa. Ini mukazwa ndotare kuti I was in Washington DC and I was in Peru kunyepa. Andikuzivi kuerenga paGoogle. Asi ndibvunzei dzepachasiyama pamutambarapa kuti ndadzaka chikwangwari mvumvudzi gwaya nedere. That is my vocabulary. But with that vocabulary, ana mbuya riri enaya ndatenderera ndikatenderera ndashaya duri racho. Asi mukoma gwinyai namai guru naamwe ese akambondye sadza nemutikiti wakati rwenzungu dzematikiti kudai, mafuta pasina, kunyange zvakadaro. Mbuya riri ena sekuru mutsongodza, Mwari mari amunaba. Oh dek, komborera madumbu, komborera dumbu rangu, komborera dumbu rangu. Vamweni vanhu munoziva Gwinyai when he is driving a Fortuner, Parapara, DG, Ngwere. This is today.
basi takakomborerwa kuziye muchinda akauye pachikoro nehwasho asi muzungaira kawo wakangwara. Saka kuti afite musystem kabhande kekumashure kaka kebocha kaka wakachopachura kuti zviite kasendera kudai. Asi weda akabvise kabhande kekumashure gwinyai kwaipfeke hwasho. Ndide mbumwe hasha panapa mukati mwe Holy Week kuti denga komborera madumbu. Komborera madumbu. Usachema ngemutoriro. Ndine prescription. Usachema kuti hino nekudhakwa kuri kwangu naMwari we. Usataura zvakawanda. Akauya akadhakwa. Zvikanzi maichero uyai mutore tamona uri mugwenzi. You go there with the right heart. Imini muri tenziwe moyo wangu wandi noka moyo baba kudai ndakamona mali ndikotora John. Society likone chidakwa. Society likone failure. Society likone benzi. Asi mimi denga. Makandibe mwana. Ngekuli ndimi makandipa. Musacherudzwa na baba. Komborera maidumbu. Ndakamuona. Ndikamuerenga musomo dzene. Kuti pemakapinda muJerusarema. Anhu akanzi akaemba kupinda paJesu mumusha mudungwe oye mali pemuri kupinda muJerusarema. Pemakapinda muJerusarema ndiri kuziya muri kuya nezvakandinakira. This one today, tomorrow must be somewhere. This chidakwa, tomorrow ndiri kumuona Amira na marume kudenga kwakanaka kupinda basi pano baba. Iro, don't listen to woman terrorists. They have nothing to do about your son, your daughter. Mali wangu. Komborera maidumbu. Buya lirieni. Nasekuru mutsongodza. Wanga usina imwe language. Denga. Komborera madumbu. Gwinya yende mu St. Mary's. Marema slippers atina tole hwasho. Maindo ende wakadaro. Ende munoziya dumbu rakakomborerwa. Ndati mundoziye muchinda. Echuya ari form 1. Pachikoro. 2 weeks later, ndiye anga chief librarian. Ne washo. Kupfeka school shoe ya gwinya yaichengetedzwa. Andobve kuskuru kumukumu washo. Librarian. Andimosema librarian ane simba paskoro. Mabhuku anopisa unotomunamata. Ndaitoti mukoma gwinya iyi. Baneti koma gwinya. Amatamu dumbu likakomborerwa rinoshamisa. Akandye musoni anofuma pachigaro. A simple family from Chikubu area. An advocate is here. The resident minister is here. The advocate is not here playing, being guarded by a senior inspector. Ngedi. Where? What is happening? The sales chips are here. But we are somewhere in here. Where? A simple lady from Chikuku. Mune misekesa. Muno ndwe muko wenyemba. Not even here in muko wenyemba. Chakakosha hadi muko wenyemba.
Baba rangarai dumbu rangu. Rangarai dumbu rangu. Vijeni kasema kusheka. Mkuru wangu Warira. Akazosema kutaona akomena. Warira. Wakasone butu. Pamushapa mai send off ya mairengi kuveyo. Ndati kumba kwangu nafa nangu ndinakoma nangu endinawo. Akangaite zvaita zvakanaka zvezve. Anoti mudhara kuti une nharo tera. Amutsongodza. What you have managed to do na mai kuri nemhuri yese kusete standard. Kuti wakagwinya tera. Uine simba tera. Kuti zvaitwa panapa. Ndati ndichiri mhiri yeyo. Ndikati taura yakomana ari kubheki. Kuti ngabate ngekuti ndakupfudze mutunhu. Hapasi kuye DDF ba. Hapasi kuye chini ba. Komborai mari. Komborai dumuramu. Komborai baba. Tatema gia kaka. Woo. Kuita simba ndina. Ndaenda ndine simba. Ndaenda kuti pa bridge hapo. Pazoitwa kuti this bridge is constructed in memory of Sekuru Mbuya Mtsongoza. Ngekuti riri kukwire pa State House. Kude kuona madhumbe ngepa honde. Madhumbe ngepa honde. Uneno bochaiti. Kunyeberwa. Komboredu brangu. Komboredu brangu. Mariwe komboredu brangu. Ite bibi my podcast auya. Kuti bana udane mayu no it's not your business. Mungu aista inadenga. Kuti maka vite kuna kuya lili ni kwa kuyo denga denga. Komboredu brangu. Petri ku celebrate kupita kwa Yesu na upeni wa Yesu Kristo kwa isa bana. Chimwe chakuna matira mali. Komboredu brangu. Ngekuti ndi muno zvikona. Ndi mwambi no mpedzisi. Musara baba. Tinyarawisa ishoko riri kutinyaradza rinowedzera kutinyaradza patiri kurangarira ubasa hwakabatwa nemurandakadzi. Asi chandikoshera ndechekuti harichisinei nechekuita pana Mbuya Mtsongodza, asi ranga riri kuuya kuvapenyu. Hapana platform inonzi duku kuti mumwe munhu arangarirwe. Ratotaurwa for a reason. Pane chinofanira kungoitika kumhuri yemumwe munhu. Changoti ndinofunga it's fruits of that word. Pane vachitori panguva yekubereka. Zvanzi komborerai dumbu rangu. But kune vasisiri phase iyoyo vakabereka. Dumbu ranga richitaurwa mwana wako. Kwese kwaari. Kana paine mweya ine nharo. Amen. Nepamusana pekuti zvataurwa. Pane anofanira kungosvotwa nembanje masikati anaya. Pane anofanira kungosvotwa nedoro because rataurwa panapa. Iri shoko rinostrecha kunyangwe nekumhiko dzakaitwa. Pane tambo dzinofanira kudamburwa nekuda kweshoko iri. Wakabereka 9 months ukashingaira mukumubatsira, but pane vakaenda mberi kwake vakanokora ivhu paakatsika. By fire, by force. Kana zvakanyorwa zvichinzi parufu rwaIsaya akaona Mwari. Ndiri kutotiwo parufu rwaMbuya Mtsongodza
panofana kuita chipenyu kuvapenyu. Taura kuti Mwari makanaka. Vanonamata muchake muchikokwa patebho manheru ano, tichisangana netafura inoburutsa zviro. Ndanga ndiri kuti pana apa Jehovha vatogadzira tafura. Kana paine chiri kurwisa marriage yemumwe, the devil is a lie. Ende pandiri kutaura ndiri kutonzwisisa kuti pane ari kushungurudzwa, but nemharidzo iyi relief. Zikinurwa. Iyo ndicharwa nevanorwa newe. Kurwa andikwa yedu, but ndekwa Jehovah. Matei, kuna baba wedu wakanaka wakatendeka muzita raJesu. Tinokutendai Baba nekuti hamaizosimudza iri shoko musina vamunoda kurangarira. Tinonamata Baba nekuda kweshoko iri. Kana paine mweya ine nharo, chisimukai pachigaro. Mutsikinure vana vekutenda. Pakati pedu pane vari kutsvaka mabasa. Ndodumbu ranga richinzi rikomborerwe. Ngaaburutswe nekuda kweshoko iri. Tinodzinga mweya yehurombe by fire, by force. Tinodzinga mweya wemutoriro by fire, by force. Tinodzinga mweya wekushuta zvinodhaka, mweya wehurombe. We thank you, Jesus. We thank you, Holy Spirit. Pamataura iri shoko kunyangwe masikati ano, pane vane hosha kwemakore. Nekuda kweshoko iri Baba, ngapaite imwe hosha ichadonha right now. Ngapaite dzimwe mhiko dzichaparadzwa right now nezita raJesu. Mumwe munhu ngaadedzwe kubasa after this. Mumwe munhu avhurirwe masuo after this. Vanotenga nekutengesa ngavati pane chaakuitika. Vakasimudza maapplication ngavadedzwe kumabasa. Vakatanga matouchshop ngaaite upenyu. Nevhu ngarikomborerwe. Vari mumamarriage vaitirwe zvakanaka. Totaura kuti mugore rerenewal takaenda tichiti tiri kundochema, asi denga rakavhura rimwe suo. Mazvita yenyu Mwari, mazvita yenyu Mwari. Aripo uyo ane vakamukomberedza, vari kuti hazviiti muchiti zvinoita. Vanomusimukira nekusimukira mhuri yake. Makati ndicharwa nevanorwa newe. Baba, simukaiwo murwire vasina mhosva. Simukiraiwo murwire vanorongerwa. Totaura ramangwana rakajeka. Mukupedzisa Mwari neshoko iri, we pray for an accident-free celebration. Mobata mweya yemumigwagwa, moropafadza midziyo yekufamba nayo, mochengeta nevatyairi vedzimotokari. Uye pakupedzisa Baba, gwinyai namai, elevate them to a level of glory. Muvaropafadze for another level. Nezita raJesu, hapana anochengeta mbereki anosara akadaro. My institutions avo, we prophesy life. Kutosimudzirwa to another level. Totaura kuti makatendeka nemhuri yose ngaiitirwe zvakanaka. Mazvita tinokutendai nekuti mataura kunesu. Matoropafadza kubva kune chiri kuyamwa kusvika kune chakwegura, nekuti makatendeka. Mbiri, tinodzosera kuneni tichikumbira kuchengetwa kwemwana wenyu TS Chimberengwa. Pane mweya isingafarire kutsiurwa. Pane mweya isingadi kuona mweya yemadzinza ichitukwa. Divine cover kuna TS Chimberengwa pamwe chete nemhuri yawo. Muvaropafadza nemuministry kubva zvino nokusingaperi. Amen. Ngochingavisa ari pedyo newe.